ine dzidziso ine nhungamiriro yekuti pagwara reupenyu ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori topa kumatendo kuvayara shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Ndiyo ine dzidziso, ndiyo inotipa isu gwara reupenyu, ndipo patinowana vanasekuru nemapositori vachitipa gwara reupenyu, togopawo matendo kuvayera shumba vakatidzidzisa nezambuko racho. Ndiwo akatipa vabatsiri ava, vatipa vabatsiri tigove nedzidziso. Nganyime mpururu mushauna harangero tokumbira kakune mina emdzimire mabereka ana amutina mpururu kana emukanyayo. Tinokukwazisai muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Sekutaura kwatakaita ndofunga nyaya manga muchiiteera kufamba kwese kwairi kuita. Nhasi uno tiri kutaura naMambo Nyamukhoho tinzwe kuti nawi vaneiwonawo sei, zvofambiswa sei. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Siyalivingelela muli yeZimbabwe, siyalivingelela lapha elikhona lonke. Ngithemba namhlanje sihlangana selingelinye ilanga liyakhumbula indaba lesilokho esihamba layo eMutoko njengokukhuluma esakwenzayo ukuthi ayifuni ukuthi siyithi one time, ifuna ukuthi sihambe stage by stage. Namhlanje sibuye phela lenkosi ukuthi layo sike siza ukuthi endaweni yakhe izinto lezi bazibona njani, kwahamba njani, kubuswa njani, kungalungisiswa njani. Elami igama ngoThando class. Mutoko tambo igara naye. Ya chaveko. Mudzi Mutoko tambo mira ndofunga nguva zhinji manga muchingotiona tiri munzvimbo ino. Regaika zuva ranhasi tichitaura naMambo tinzwe kuti nawi zvakamira sei, zvichafambiswa sei, inosvika kumagumo here. Phela inkosi ingasitshela okunye singakwaziyo njengoba iyinkosi engumnikazi wendawo, so sizathi ukuthi silalelisise siza ukuthi uthini ukuhamba nje. Senguva dzese, don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Mamira zvakaita Waneshamba Shumba is vana vakusvikirwa nematambudziko ekuita kwakaita vana nababa. As back as 1980, vakoma vakauraya munin'ina, vakawiga mwana pekutanga vakamisa mugarden repamusha, vakatanga kusvikirwa nemweya wemufi achiti pamandisa pakashata. Wanin'ina ndodaira kuti pamwe vakateerera here, vakamutamisa vakamuisa mudanga remombe. Patipfuura zvakare mamwe makore vakatanga kudzoka zvakare munin'ina uye achikumbira kuti pamandisa zvakare ndanzwa nendowe, ndanzwa neweti yemombe, ndokutamiswa zvakare, asi havachataura kuti munhu akaendeswa papi. Saka nekugara vana vakaberekwa vakatanga kuwanawo matambudziko, vakatanga kuwanikawo zvichinzivanzikana dai mwana anga akanaka sei, mwanasikana akaroorwa anorambwa nemurume. Vamwe vana vari kunzanzi vakazvisungira patambo dzemagetsi, vamwe vakazvikanda pamberi pechitima. Vane matambudziko akasiyana siyana vanenge vari vana baba ivavo. Zvino nyaya yasanduka zvakare kuti yakusvika kuvazukuru. Vana ivavo vakaberekwawo vana vavo vatova vazukuru, naivo vacho vana vakutanga kuita vachikarara, vachibuda vachitaura nenzwi remufi, vachikumbira kuti vanze vabviswe pavari pacho vaone kuigwa zvakanaka. Ndio manzwira avo tiri kuita nyaya yacho. Saka kana nhau dzakamira mamira dzakaita ndezvipi zvinofanira kunge zvichiitwa?
zvanga zviri nyore dai baba vangu vataura vasara vapenyu vari kupomerwa kunzi hanzi vakazviita. Zvaive zviri nyore vakabuda pachena votaurira vana zvavakaita, ukumbira ruregerero, munhu oona kuigwa zvakanaka, kana kuti zvakasara zvemunhu akafa zvione kuigwa zvakanaka. Asi zvakadai vanomboti ivo vakafamba, ende chaakunetsa ndechekuti vaakubirwa mari. Vanofamba maprofita ari kutaurwa mazuva anaya munhu wese ari kutsvaga mari, saka vanenge vakuwanyepera tinoziva pane munhu wodaidza muprofita woenda paunobasha unoshandira pamba pamusha pavo, asi hapana chiri kubuda, saka vakutotsvaga munhu anovabatsira anokwanisa kuti wane pane munhu mufi aone kuigwa zvakanaka. Asi kana mhuri ichinge yapindana nedambudziko seratiri kuona iri, tingati dambudziko iri rekupondwa kwomunhu rinoafekta mhuri iyo chete kana kuti nzvimbo yese kana kuti nyika yese? Hongu zvinoafekta vanhu vakawanda kupfuura mhuri ipo pacho pamusha pacho ipapo, nekuti mumusha mavagere mubhuku ravagere ratova dambudziko. Idambudziko nekuti ivo vacho pane baba vamwe vacho mumwe mukoma vanga vari vairi vakauraya mumwe chete, saka mumwe wacho akarohwawo nembama iri kunzi hanzi yakabva kudenga here, handisiziva kuti mbama yacho yakabva kupi, akashama muromo the size yevolleyball, hanzi mutsipa wakareba kunge ruoko, ndingati the elbow to the wrist. Zvinhu zvazvishamiso zvokunetsa vanhu vanenge vari munharaunda hongu, kana kune dzimba dzavanenge varoorerwa vana ivavo, kana kune vamwe dzimwe mhuri dzavanenge vari ndingati vane ukama nawo hongu, zvinenge zvakunza matambudziko. Imwe musha mangu yenyamukhoho mudzinza redu chaizvo zvinenge zvakutenesa nekuti tinoona sekuti mweya uripo hauna kugadzikana zvakanaka. Asi nhau dzakadai dzinotongwa sei? Totizvo pekupedzisira azobuda pachena kuti hongu ndini ndakauraya munhu. Takutaura 42 years ago. Inenge ichiri mhosva here kumapurisa, uyezve kana isisiri mhosva imimi saMambo nhau dzakadaro dzinotongwa sei? It's too ply pakuti hongu it's a criminal case inotongwa nemapurisa, asi zvakare customary law hongu ine imhosva yengozi inenge iri musha ida kuripa. But kudunhu semunhu anenge akanganisira dunhu anoitwa sei? Mune here chirango chinonzi kana noripa zvakati, kana kuti anofanira kubuda munzvimbo iyoyo kana kuti chi? Tinoti makunhauna chinhu chinoshamisira chinoitika munzvimbo. Zvinoshamisa kuti wakoma wanga uraya munin'ina womuigama wegira wakaita iwayo, kuzofugurwa kweguwa ikoko kuti titsvage munhu imwe mhosva zvakare inoripwa hongu. Makunhauna zvinosiyana nenzvimbo, kune vamwe mhou nemwana wayo, vamwe vanoti mombe nhatu, iko kufugurwa kwacho kwemunhu imwe ndingati chimwewo chidanho icho chida kugadziswa pachiwano chedu nekuripa. Saipapapa munhu akafukunurwa aitsvagwa haana kuwanika, mhosva inenge ichiripo here? Hongu yakamira mhosva irowe shumba, mhosva irowe pachiwano chedu, mhosva irowe. Munoona iko kutaura kwatiri kuita, tiri kutaura nezvengozi. Ngozi chinhu chinoitika kureva kuti mhosva ichiripo hongu. Hongu hai ndiyo mhosva yacho, ngozi yacho ndiyo mhosva yatikatotaura kuti ndiyo mhosva yacho. Ora tichibva hedu panhau iyoyi, tingati mudunhu renyu mhosva dziri kunyanya kuparwa dzakanyanya kuwanda kudarika dzimwe ndedzipi? Ndingati gore rino dzawanda ndedzekutemana mudzimba, iko kuurayana ikoko zvinenge zvakwidza gore rino. Hongu have always been ahead. Nyamukhoho in Mesh East is highest munyaya dzekubata vana chibharo, domestic violence, upombo. Now, as I'm saying, nyaya dzekupondana idzodzi mudzimba, varume nevakadzi vavo, kana kuti vana vari kuuraya vabereki. Vadini vabereki? Earlier this year, amai vakanzi amai tira kudya nyimo, amai vakaramba vakati nyimo ndedze muriwo, ndedze kurima, ndedze kudyara imbeu, mwana ndokugumbuka ndokutema amai. Si nyaya dzakadai so imhepo inenge ichitendera mumusha nai? Pane tsananguro dzakasiyana
vamwe pachirungu tinoti mental illness, vamwe vari kutsanangura vachiti mental illness. Pachivanhu tinoti hongu mhepo dziri mumusha. Saka panyaya dzakadaro dzakaita seidzodzo dzekuti vamwe togona kuti its mental illness, vamwe tichiti chivanhu, mune here zvamunokwanisa kuvabatsira nazvo kuti muzive kuti urwere here hwepfungwa kana kuti zvazvemweya? Isisu sematare umambo hatiwanzi kupindira zvinhu zvemhuri. Zvinoda tichibatsirana nemhuri yacho wanenge wasvikirwa nematambudziko akadai. Ndingati kana nyaya dzakadai dzasvika kudare tiwanza kuda kuona hama dzacho, kunyanya vanotonga dzimba idzodzo, tinzwewo naivo kuti wafunga kuronga zvipi, tichiwapawo mazano ekuti zvingagadziriswe sei. Kuti titi tinopindira kuchirungu in terms of mental health illnesses, hatisati tane ndingati maitiro kana kuti maonero mamwe chete nevanoita nezveurwere hwepfungwa. Takambonzwa zvichinzi hanzi maprofita akaenda nevatumwa wenyu vakaenda ikoko. Zvinoreva here kuti imi manga mangoendawo kunomira ivo vatotungamira kare vadaidza vanhu vavanenge vachida panyaya dzakadaro? Ndinotenda sokomubvunzo wakanaka iwowo. Zvinhu zvinenge zvichiitika mudunhu mangu, saka hongu ndinenge ndine wangu anomira achiongorora, kana inini wacho ndichiongorora kuti zvii zvikutora nzvimbo panzvimbo iyoyo inenge ichitora nzvimbo pazvinenge zvichiitikira. Asi mhuri yacho ndiyo inosarudza munhu anowashandira nawo zvichiendera nekutenda kwawo, kana chiri chipostori kana dziri n'anga, chitendero chawo vanobvumirwa uchize inonzi religious freedom, kutendawo zvavanotenda nazvo. Saka ivo ndo vanotipa notification sedare kuti tafunga kuti taita zvakati, tikuronga zvakati, isisi toendawo tichinoongorora sezvinenge zvichiitika pamusha pacho ipapo. Semhosva yaitika iyoyi, hakuna here mhosva dzinonzi dzinofanira kuongororwa pachivanhu kana kuti chero zvinongoita? Ivo ndo vanosarudza nechitendero chawo. Tingati maofficials anenge anofanira kunge aripo, mapurisa vanenge vari mawitnesses, isisu sedare tinenge tiripo as witnesses vanenge varipo kuona zvinenge zvichiitika pamusha ipapo. Sezvo vanenge vasarudza sechirongwa chakapfuura, vakasarudza maprofita akaenda munzvimbo menyu vakanochera, hapana kuonekwa munhu wacho, zvichireva kuti nemabudiro akaita nyaya yacho zvakaonekwa kunzi vaitotadza basa, vakatokoniwa. Saka vanhu ivavo vanenge vabatsira vanenge vaine mhosva here kana kuti mhuri yacho inenge ine mhosva here? Panogadziriswa sei? Mhosva iri kuiri, iri kumhuri wakati sisu taronga tawana munhu anotibatsira. Mhosva iri kumapostori zvakare hongu, nekunyepera vanhu kuti vanogona kuzviita vasingakwanisi. Dzoka pakuti mhosva iri kumhuri, imimi ndimi mati vanosarudza. Saka kana zvakundikana, haisi nyaya yekuti ivo vanenge vachiziva kuti munhu ari pachokwadi kana kuti ari pakunyeba, ivo vanozowana mhosva sei? Vanenge vazvipira kuti vada kufukura guwa imhosva pachiwanhu chedu, ndomakunauna iwayo, kufukunura munhu anenge akafa imhosva pachiwanhu chedu. Saka imimi hamuna here nzira yamungavabatsira, nekuti yacho mhosva vachizotsvaga mumwe akakoniwa ndeimwe mhosva, vakanotsvaga mumwe yaimwe mhosva zvekare, hapana here kana kuti vanomira vari kusaidhi rechivanhu chedu kwaMambo vanogona kuvabatsira, kuvatungamirira paurongwa hwakadaro, nekuti ivo vane pavanogumira? Munoona zvinoenda nemhuri. Zvamuri kubvunza zvakanaka, asi muchiona chivanhu chacho kuti sisu pamwe tinogona kunge tiri wenzou, imi muri wesoko, imi muri weshumba, midzimu yenyu inosiyana, zvatinoona isi zvatinooneswa nezvinoonetswa nanashumba zvakasiyana. Saka ivo nedzinza ravo ndo vangatoziva kuti vangabatsirwe sei sevanhu vari kusvikirwa nemweya wemunhu akafa wari wavo. Mweya wavo hausi kusvika kwatiri wanzou, isisi uri kusvika kune wedzinza ravo. Ivo vanoziva zvavari kuudzwa, vanoziva zvavari kuona, ende pane munhu mumwe chete mupenyu aripo anokwanisa kutsanangura nhoroondo yacho yechokwadi kuti munhu iyeye akafa sei. Isisu hatikwanisi kuvaonera ivo mudzinza ravo. Ivo ndo vane zvavari kutoudzwa, dzimwe nguva zvavasiri kutaura kwatiri kuti ari kuti zvakati, vanoudza muchidimbe kuti vari kuti zvakati, ari kuti zvakati, asi havatsanangure kuzadzisa kuti zvikutora nzvimbo iye munhu akafa ari kutaura achiti kana anga asvikira pamwana kana mwana kana muzukuru anenge aripo pamusha.
Nekuti pamwe pandandoda kunzwisisa inini pandandonyanyoda kunzwisisa ndepekuti munhu akafa 42 years ago yove mutemo kana imi vazoreurura imi mandidi munenge mako aendesa futi here kumapurisa kana kuti vanototangira ikoko as a criminal case hongo tongonotongerwa medha hongo unenge vachitaura zvavakaita ipapo kuti wakamuuraya sei handizoziva madhigrees acho kuti culpable here haipoko zvinenge zvazvimatare echirungu saka zvichida kuti ndo pane nyaya yekuita kuti baba vasara vasabvume nyaya yavo kuti ndakadai nekuti vari kuona kuti jeri rakatarisana navo sekutaura kuri kuita vana vari kuti mudzimai waanaye ndiye ari kumurambidza kuti mukangotaura chete ziva kuti uri kuenda kujeri. Ndofunga muri Zimbabwe amai vari kutaurwa makavaona makanzwawo zvavaitaura vaiedza kuti aiwa inini ndanga ndisati ndavapo vari kuedza kutsika asi sekunzwa kwamuri kuita Mambo vachitaura varipo pakuinfluencer ma-results kunzima kunzima sihlobo esithandekayo indaba ekhona lapho iyoyo neyokuthi undoda lo umuntu wonke ukhuluma ukuthi hayi kukhanya nguye owabambayo ekubulaleni umuntu kodwa kuthiwa umfazi wakhe Nthemba Lambone ekhuluma kuthiwa nguye ongani usupport indoda ukuthi ingakhulumi ngoba ingakhuluma selilijele ngoba lingakhangelisisa kumbe lingalalelisa emva laphana walile nguye umuntu wesifazana kodwa walile ukuthi umntwana wami uyagula kaza kaphumelwe ekhuluma izinto ezinjalo kodwa abantu bonke bakhuluma ukuthi kulomntwana ofikelwayo ekhuluma ukuthi hayi umufi ephunyelwa ngumufi ukuthi izinto kwahamba so ngilele lapha ngabulawa nguzibani kodwa umama uyala so asazi ukuthi indaba yakho izanjiswa njani ngoba iqiniso likibo kodwa indaba ekhona ngeyokuthi ekuthuleni kwabo bayaphela bodwa bebulana bodwa ngoba inxa ingozi ingalungiswanga kula ngendlela esingabaleka ngayo ngoba licala tikunzwa kuti pane chitiko chakaitika chekuchera mufi guva risingachereke ndizvo here ndizvo chaizvo musuwa wakatanga kurongana pachawo vakarongana pachawo vega semhuri ndokuzotidaidza isisu nemapurisa kuti tuye tiwaperekedze zvavaita pamusha pawo saka pari kunzi hanzi panga pakawandwa zvisingamboita over 250 people wanga varipo wanga yakuona chitiko icho kuti wada kuona kuti nyaya yacho ingagadzirike zvakadii nenguva yanga yatora almost 42 years as you are saying. Saka vakomana vekuchera vanga vasiri problem mapostori akambotanga ananga pawakananga vakaona kuti hapazi ripo ranga riri ivhu ranga rakanga racherwa kubva mugodhi vachiti ndiwo paguva pacho vakatama vakaenda pamwe pavakati vakaswera kubvira kuseni kusvika manheru havana kuchera more than half a meter. Vakomana vese vanga varipo ipapo vakaswera muswero wese wezuva vakatadza kuchera kana half a meter. Mumwe aiti akabata piki akangorova kairi katatu vanzi handanzwa kuneta kuti pakaoma vachitambidzana piki ichitenderera asi hapana chavakachera pachinzi hanzi hapazi ripo. Vanoti iwo mweya wemunhu anga akafa anga achiomesa kuti vanhu vari vabve ipapo varitega panga pari pakawigwa chaipo chaipo asi vakapashaya. Madzibaba anga aripo musuwa wacho vakazongorega vanenge vanzi vakangozobuda mumusha chinyararire havana kuoneka vakangosiya zvavanga vapromiswa kunzi hanzi vanga vachapuwa zvacho ndobva vashaika ubva watotama ndo vakabva buda mudunhu wakugara kune rimwe chieftainship iri kumberi. Muri Zimbabwe chirongwa machinzwa tonga itinzwe munotiwo kudini nayo mavanzwa Mambo vataura dzimwe dzemhosva zvakare dzinowanika munzvimbo ino. Muri Zimbabwe Nthemba uhlelo namhlanje likholisile lizwile ukuthi inkosi itheni isingathi into eqhakathekileyo engizikhuluma inkosi kuthiwa thina asisoke force imuli ukuthi yenzani lokhu nxa bona bengafuni kufana lo kulezinye izindawo zemulini zokuthi alikwanisa ukubathi thathana umuntu lo ayolincedisa bona bengathi sicingo wethu nguye sifuna ukuthi asincedise kasoke bayale kodwa indaba ekhona ukuthi laba njengokucinga abakwenzayo silesintu sethu kodwa bazicingela omadzibaba yibo sebegebha ngapha la singazi ukuthi amangcwaba vele ngokwawo agejwa njalo yini of which information esiyithole ngokuthi umadzibaba lo bayisebezwe kudala information yonke lo so kwabo sokuyukuba ngani bayaprofita bebuthanisa abantu beqeda isikhathi lokuthathela abantu izinto saka asazi ukuthi bazavuma yini ukuthi indaba yabo iqhubekele phambili kumbe basafuzama ukuthi babone ukuthi bengenzani. Pane nawo isingandifadze soko
imimi nevamwe vese mune kakutsoropodza kamunondiita kakuti chi inini ndiri gombwe hamuna kumboti makombwe ngaachipindawo kapanhau agadzirise nyaya isu toda kumira hairaki eka asika zvinongoenderana nekuti mhuri yacho iri kuzvida here kana vasati vakuzvida totosiyewo zvakadaro asi kana vazouya kwandiri soko vobva vandiudza kandonorisvitsa kakune aiwa rinotendwa machembere amuri ezimbabwe anga ari mafaro edu ngatisanganeika mune zvimwe zvirongwa kubva kugombwe guru endru neshamba lo mancuve ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa asi musakanganweka kusubscribe kudrumas media. Drewmas media taking you to another level. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga